Ini ndainge ndakarorwa, ndakanoita mwana 1, ndokuzodzingirwa chiure, ndakudana nana ex wangu. Murume wangu aive akandiroora, ndaimunyepera kuti ndirikuenda kumusha ini ndichienda kunosangana na ex boyfriend kumba kwemzukuru wake. Tobva tapedza svondo rese, or else aidzinga mukadzi kuti aende kumusha tichingosasana. Sezvinei vemajelas vakazonditengesa, murume wangu akasvika yakamwa ndokubva andiramba. Chikomba chiri kuti huya tigare ende ari kutonditengera property and stuff, but pane problem andikwanisi kugara naye asati aramba mukadzi wake. Ndoda kusvika zvakarongeka chipari bodo, ndinotyira upenyu hwangu. Mukadzi wacho akatonditi uchaona manje ini ndiri kumugadzirirawo size futi. Chaasiri kuziva ndechekuti murume wake ndiye akatanga kundizivisa bonde. Ndoita sei kuti mukadzi aende fast, makadhi ekubhenge ari mumaoko angu. Kungoti murume ndakatomukontrola 80%, ndaakuda zvekutanga upenyu hwangu. Ava baba vekusaidi kwangu vave kunditi dzoka, zvisinei kuti vakandiwanikidza yakamwa. Dai zvaibvira taitovapa mukadzi watiri kudzinga uyu.